40 to Mvuma uchibva Masvingo, 40 to Mvuma uchibva Masvingo. Pakashata mawani. Right, mhuri yeZimbabwe, ndadzoka zvakare ndichizokuzivisai nezvebhazi raita tsaona, bhazi raibva kuJohannesburg richinda Harare. Mhuri yeZimbabwe, ndinokutambirai pano paGibbs Diary TV. Kana uri munyowani ndapota usakanganwa kusubscribe, okomenda, olaika. Izvozvo zvinotibatsira kuti YouTube ipushe video redu tione takawanda. Pano pachivhitivhiti chatinokupai nyaya dzinoitika munyika yedu yeZimbabwe nemumasiti social media, tisingatarire maside effects, nyaya tichikupai sezvairi. Tisu tine nyaya dzinopisa. Mhuri yeZimbabwe, ndapota vane hama dzakakwira bhazi reBest Express Logistic nezuro from Joburg to Harare. Please check your relatives. Bhazi radonha makuseni ano just after chaka 22 November 2025. Pari kunzi pafiwa zvakanyanyisa. Mhuri yeZimbabwe, ameno zviri kuitika kumabhazi. Hatina masvondo maviri, bhazi rekwaMunenzva radonha raibva Harare richienda kuCape Town parutenga. Mhuri yeZimbabwe, kutaura chokwadi, hatichazive kuti senyika toita sei, nekuti ndo zvekufambisa zvacho. Varidzi vamabhazi dai vambogadzirisawo mabhazi avo naika. Mhuri yeZimbabwe, thank you for watching our content. Hatisanganei mucomment section. Muono wako unofunga kuti zvii zvinodiwa kumabhazi kuti ambomirawo tatsaona, nekuti aiwa mabhazi ari kupedza upenyu hwevanhu.